Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kudare renyu. Inini mukoma ndinewo zvimwe zvinhu zviri kundinetsa mumwoyo mangu. Ende handichatoziviwo kuti zvose izvi zvandiri kusangana nazvo zvichazoguma zvazodii. Mukoma, inini ndatambudzika. Ndine nguva dzekuti ndinongobvunza kuti kasi Mwari imimi makangondisikira kuti ndinge ndichingovawo munhu anongoshungurudzika chete, because kubva zvakashaya vabereki vangu mukoma, ndaiva munhu wekuti ndaingorarama ndichingoita sekunge ndiri nhapwa so, ende ndine zvimwe zvinhu zvandakaitiswa nasekuru vangu. At that time pose pavainge vachindiitisa zvinhu izvi, ivo vainge vachiti ndo chivanhu chekwavo, because amai vangu, nekuti amai nababa vangu vaiva vanhu vainge vasinawo kuvaka, vakangofawo vasina kuvaka. Saka baba pavakafa ivo vakavigwa kumbudzi. Then amai pavakazofa, this was 3 years after the death of my father, vanasekuru ivo vakabva vazoramba kuti amai vange vachivigwa kumbudzi. Vakabva vati amai vaifanira kuti vange vachizovikwa kumusha, but chainge chichikonzeresa kuti dzimwe hama dzinge dzichida kuti amai vange vachivikwa kumbudzi inhau yekuti amai pavakaona kuti vainge vanyanyisa kurwara, vakabva vazoudza hama dzavo, vakabva vati vainge vasingadi kuvikwa kumusha, because ivo vakatotaura kuti munhu ainge avauraya vainge vari sekuru, hanzvadzi yavo iyoyo mukoma. But in the end, nekudawo kwekuti ivo sekuru munhuwo ane mari, vakabva vazomanikidza hama dzose dzaamai kuti mutumbi waamai unge uchitakurwa uchibva kuparire nyatwa wakananga kumusha. Nesuwo mukoma, patakaenda kunhamo yaamai hatina kana kuzombodzokera zvekare kuHarare. kuHarare kwacho taizodzokera kumba kwani. Takambotanga tichagara tose tiri pamba pasekuru, but ivo sekuru nanhasi uno havagari permanently kumusha. Kumusha ikoko kuzere vazukuru, vashandi nedzimwewo hama dzasekuru idzo dzinotambura. Ndo zvinoitika mumhuri yekwana amai. Wose anotambura mukoma, mukutambura kwake anozongopedzisira aenda akanogara pamusha iwoyo wakavakwa nasekuru. Musha iwoyo mukoma wakakura. Ndingangoti musha uyo wakavakwa nasekuru une about 22 rooms. Saka hama dzavo dzose idzo dzinenge dzanyanyisa kutambura, in the end dzinobva dzangoona sekunge zviri nani kuti dzinge dzichienda kunogara pamusha iwoyo wakavakwa nasekuru. But ivo zvavo sekuru havagaripo 24/7. Zvino zvakaitika mukoma, takati tiri munzira tichienda kumusha ikoko, motikari iyo yainge yakatakura mutumbi waamai yakangotanga kungobuda chimwe chiutsi, zvekuti chiutsi ichocho mukoma chakapedzisira chavhara motikari yose. Ndingangoti chiutsi ichocho chakabuda for about 30 minutes. Zvinova zviri zvinhu zvakanetsa vanhu vose, because kunyangwe munhu uya ainge achidhiraivha motikari iyoyo paakadzima motikari iyi, chekutanga akafunga kuti motikari yainge yava kuda kutsva, ndokubva akumbira vanhu kuti vange vachimubatsira kubvisa kofini raamai mumotikari. Kofini raamai mukoma rakatomboiswa padivi peroad. Mukuzonotarisa motikari iya, iye akabva azotiwo ainge asingazivi kuti chiutsi ichi chainge chichibva pai, because painge pasina kana moto wainge uchimbobaka. Asi sezvisinei takazongorambawo tichingoenderera mberi nerwendo rwedu rwekuti tinge tichienda kumusha kunoviga amai. Zvinhu zvinondinetsa mukoma ndezvekuti takati tichinosvika kumusha, bhokisi raamai vangu harina kana kumbogara rapinzwa mumusha. Motikari dzose mukoma, ndingangoti hakuna kana akambogara aburuka, because ivo sekuru takati tava kuda kunosvika kumusha, vakabva vati motikari dzose dzinge dzitsimira. Vanhu vose, vamwe vainge vari mumakombi nevamwe vanhu vainge vari mune dzimwe motikari vakabva vaburuka. Sekuru vakabva vaudza vanhu vose izvo zvavainge vachida kuti zvinge zvichiitwa.
ivo vakabva vati vainge vafonirwa nasabhuku vakabva vaudzwa kuti sezvo isusu amai vedu vainge vasimo mubhuku, saka zvaisagoneka kuti ivo amai vange vachiradzikwa mumusha then vobva vazovigwa mangwana acho. Vakabva vati ivo vainge vaudzwa nasabhuku kuti amai vedu vainge vachifanira kuvigwa on that very same day kana tasvika kumusha. Munhu wose mukoma akashamisika nezvose izvi zvainge zvichitaurwa nasekuru vedu, but ndo zvakazongoitwa mukoma. Takati tasvika kumusha ikoko takangodarikira nepamusha wasekuru takananga kumaminda, uko kumaminda kunovigwa hama dzekwana amai. Tichinosvika kumakuva kuya mukoma, chakandinetsawo ndechekuti guva raamai vangu rainge rakatozara mvura, but mvura iyi mukoma yainge isina kuwanda because amai vangu vakafa iri nguva iya yekuti mvura inenge ichinaya. Saka guva ravo rairakidza kuti rainge ratova nemazuva maybe kana wiki chairo rabva mukucherwa because rainge riine mvura yainge yakaungana. Amai vangu vasati vavigwa, mvura yainge iri muguva iroro yakatombotanga yatokupwa first then yakazoti yapera coffin ndokubva razodzikiswa mukoma. Ndingangoti ivo amai vangu vakangovigwa like vainge vachingoitwa zvekuraswa so, because tichinosvika kumakuva ikoko sabhuku akabva atouya ndokubva atoudza vanhu kuti nguva chaiyo yekuti mufundisi ange achiparidza yainge isitomboripo. Vanhu vaya vatainge tabva navo kuHarare pavakatanga kuda kuimba nekuparidza, sabhuku ndo paakazovamisa akabva avaudza kuti nguva yainge yapera. Saka amai vangu vakangovigwa like vainge vachingoita zvekungorasirirwa so. Mushure mekunge amai vavigwa, hama zhinji dzaamai hadzina kana kuzomborara ipapo, ndisingaziviwo kuti dzainge dzichitya zvose zvainge zvaitika kana kuti painge paine chikonzero. Takati tichibva kumakuva, hama zhinji dzaamai dzakabva dzangooneka. Vaya vainge vangoriwo desperate, vaya vainge vachizivikanwa kuti vainge vasina mari dzekuti vange vachidzokera back kuHarare, ndo vakazorarawo vachimirirawo kuti vange vachizobatsirwa nasekuru mukoma. Kunyangwe pakagovewa zvinhu zvaamai, zvinhu izvi mukoma zvakagovewa zvisipo, then ivo sekuru sezvo vainge vari ivo vega vainge vaine motikari vakabva vazoti zvinhu izvozvo zvaamai vachazonozvitora kuHarare vobva vazouya nazvo. But zvinhu zvose zvaamai mukoma zvakatsakatika, hakuna kana anoziva kuti zvinhu izvozvo zvakazoenda kupi, nekuti zvinhu izvi mukoma mukukura kwedu zvaigara zvichingobvunzwa nedzimwe hama dzaamai kuti ko zvakazoenda kupi. But ivo sekuru chavakangotaura vakangoti mushure mekunge vazoenda kuya hanzi vakasvika uko kwatainge tichigara kuchirakidza kuti kwainge kwapaziwa nematsotsi, because ivo vakati hanzi vakazombotora nguva vasingakwanise kuwana mukana wekuti vange vachienda kunotora zvinhu zviya. Saka hanzi vakasvika mumba imomo mapaziwa nematsotsi, zvinhu zvizhinji hanzi zvainge zvakabiwa. Zvinhu zvaamai vangu mukoma hatitombozivi kuti zvakaendeswa kupi, kunyangwe hembe dzedu mukoma hatitombozivi kuti dzakaenda kupi. Takangokurawo tichingoudzwa kuti zvinhu izvozvo zvakabiwa nematsotsi mukoma. Takazoti tava kugara ikoko, ndingangoti pane umwe musi so ndainge ndakatorara zvangu huri usiku, ndakangonzwa kuti kumusana kwangu uko mukoma ndainge ndichikwenyewa, but munhu uyu ainge achindikwenya airakidza kuti iye ainge aine mazinzara ainge akaita marefu refu so zvekuti kunyangwe pandakazopepuka, because ndakaita zvekutopepuka ndichiita zvekuridza mere, ende pandakapepuka mukoma ndo pandakaona kuti sometimes zvinhu zviya zvaunorota uri kuhope zvinhu izvozvo zvinenge zvichitoitika in real life, because pandakapepuka mukoma pain iya yandainge ndichinzwa ndiri kuhope kuti kumusana kwangu uku kune munhu ainge achindikwenya, but mukundikwenya kwake ainge achiita zvekundipara so, ende kuhope zvinhu izvozvo zvainge ende kuhope kuparwa kwose kwandainge ndichiitwa ndaitonzwa kuti ndainge ndichirwadziwa. Mushure mekunge ndazopepuka ndakanzwa that same pain iyoyo mukoma
yakaita mazuva nemazuva ichingondirwadza, but out of nowhere sekuru vangu vakabva vazongokaruka vadzoka vachibva kuHarare. Pavakadzoka vachibva kuHarare wainge huri usiku ende tainge tatoenda kunorara. Then ivo sekuru vakabva vazondidana vakati ivo vainge vachida kuti ndinge ndichivabikira. Pavakandimutsa kunyange zvangu ndainge ndichiri kuhope, but ndakabva ndaona kuti pane nyama iyo yavakaburitsa muhomwe mavo. Nyama iyoyo mukoma handizivi kuti nyama iyoyo yainge iri yei, because vaiva nechimwe chipaketi icho chainge chiri chebeef chichitorakidza kuti nyama iyoyo vainge vaitenga mushop, asi pane imwe nyama yavakaburitsa mubhachi resutu yavo, then ndokubva vaizanganisa nenyama iyoyo. Vakanditarisa vachida kuona kuti ndainge ndaona here izvo zvavainge vaita, but mukoma ndakabva ndangonyepedzera sekunge painge pasina kana chandainge ndamboona. Mushure mekunge vazanganisa nyama iya ndokubva vandiudza kuti ndinge ndichibika nyama iyoyo, then vakabva vati handaifanira kuti ndinge ndichizoisa sauti munyama iyoyo. Sekuru vedu taitoziva kuti ivo kana uchivabikira zvinhu zvavanodya waifanira kuti unge uchivabikira separately, because vaidya zvinhu zvainge zvisina munyu. Mukoma ndakati ndapedza kubika ndokubva ndapa sekuru kuti vange vachidya zvinhu zviya. Ndakati ndapedza kuvapakurira ndokubva ndavapa kuti vange vachidya chikafu icho chandainge ndavabikira. Then ndokubva ndavaoneka kuti ndinge ndichidzokera kunorara because ndainzwa hope, but ivo vakabva vati no muzukuru, gara zvako pasi. Chakandinetsa ndechekuti ivo sekuru vakati vachidya kudaro vaiti kana vakamboseva mundiro iya yainge iine chisevo, then umwe musowa vaibva vazoseva pasi. Saka ivo pavakazoona kuti ndainge ndichiona zvose izvo zvavainge vachiita, vakabva vati muzukuru, rega nditoita zvekutodya ndakabatidza tochi yangu. Ndo pavakabva vazobatidza tochi yefoni yavo, but zvose izvo zvavainge vachiita mukoma ndainge ndichizviona. Vakati vapedza kudya paya ndokubva vazoti chienda unorara zvako, but ndingangoti kubva musi iwoyo mukoma ndo pandakangotanga kungosangana nehope dzekuti ndaingorota hope dzekuti ndinenge ndichingoita bonde nevarume vakasiyana siyana. Vamwe varume ava vandinenge ndichiita bonde navo, vamwe vanhu vacho vanenge vakaita tukuvanhu tudiki diki, but tuvanhu itoto tunenge turi madhara. Mukoma ndakazokura zvangu kusvika ndazowanikwa, but mukoma ndingangoti muupenyu hwangu ndakangokwanisa kungoita mwana 1 nanhasi zvangu ndigere nemurume wangu. Asi dambudziko randiinaro mukoma iro rinoita kuti ndinge ndichifunga kuti zvimwe kuda handichatombofi ndakazvara zvekare, because ndinoti kana ndiri kumaperiods zviya mukoma ndinoita maperiods ekuti ropa racho rinobuda rakazangana nemamwe mazinyama, so but mazinyama awa mukoma anenge akatoita fresh as if mukati mangu umu like pane munhu anenge achindicheka cheka nyama dzemumuviri wangu mukoma. Zvose izvi zvandiri kusangana nazvo mukoma handisati ndambokwanisawo kuti ndinge ndichiwanawo mari yekuti ndinge ndichiendawo kumadoctors aya anonzi anoitawo zvekuspecializa nezvibereko zvevanhukadzi. Inhau yekuti mari dzacho mukoma hadzitombobatani, but ndingangoti maproblems angu ose awa mukoma akatanga pakafa amai vangu nezvose izvo zvandakazoitiswa nasekuru vangu. Kunyange izvezvi kana kuri kunzi ndikatarisa ndingangoti hama dzose dzaamai vangu mukoma vanhu vekutoti vanotozvitambudzikirawo, ende sevanawo takatodzidzawo kuti hama dzaana amai vedu vanhu vekuti kana ukangogara waenda kwavari uchitsvakawo rubatsiro vose vanobva vaenda vobva vanoita like vanenge vachikumhangarira kuna sekuru vedu ivavo, sezvo vari ivo munhu ane mari dzake. Mukoma ndinotokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu kumhuri yeZimbabwe. Hakusi kuti sekuru vangu ndiri kuvapumha uroyi, but zvimwe zvacho zvavakatiitisa pane pavakambotitora ndokubva vaenda nesu paguva raamai. Ivo papatakasvika paguva raamai vedu vaiva nekamwe kahari kainge kari kadiki diki. Vakabva vati kahari aka kainge kaine doro riya rechivanhu riya. Vakabva vati
taifanira kuti tinge tichisiya kahari ikako paguva ramai vedu. Sezvo inini ndainge ndirini mukuru, vakabva vanditambidza kahari kaya, vakabva vati ndinge ndichiisa pamusoro peguva ramai vedu. Mukoma, ndo zvatakaita izvi, kusaziva kuti chivanhu ichocho chatakaitiswa nasekuru chivanhu chemachokwadi here kana kuti panewo zvimwe zvinhu zvatainge tichitoitiswa. Vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma zvoveduwe, hanzi upenyu hwenherera unongorwadza, so asi please ngatitaure navo vanzvadzi vedu. Hanzi pandiri kuda kubatsirwa ndepekuti ndingaitawo sei kuti ndisaramba ndichingosangana pabonde nemaspiritual husbands akasiyana siyana. Zvakaoma zvoveduwe, please ngativabatsireiwo mucomment section. Regei tibva taenda panyedu inotevera. Ndine imwe meseji yandakatumidzirwa ichibva kune vamwe vanzvadzi vedu avo vanga vakati please ndipostereiwo nyaya yangu kugrupu renyu rechakafukidza. Meseji yavo iyo yanga yakanyorwa yakanzi, makadii zvenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kune Vedare. Mukoma, ininiwo ndine nyaya yangu iyo yandakaita kumashure uko, mushure mekunge ndambozamawo kuti ndinge ndichiitira murume wangu mwana, but at that time zvakabva zvaramba. So inini nemurume wangu takangosanganawo muno muSouth Africa. Kumusha zvangu uko kwandainge ndakabva ndaiva nevana vangu vaviri avo vandainge ndakaita nemurume wangu. Zvino ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa ndokubva ndazotanga kufambidzana neumwe uyo akazova murume wangu, ende kubva zvandakapinda muno muSouth Africa handina kana kumbogara ndadanana neumwe munhurume kunze kwemurume wangu uyo wandigere naye. Ndingangoti mukoma, ndiri munhu uya asina kumbogara ahurira murume wake. Asi pane zvimwewo zvakazongoitika, because hakuna kwandisina kuenda ndichizamawo kuti ndinge ndichizoitira murume wangu mwana. Zvino ndakazoti ndaenda pane umwe muprofita uyu mukoma panguva yacho iyoyo ainge achiri kugara kuVenda uko. Handizivi kuti nanhasi uno ndiko kwaachiri kugara here, because kubva tazoita izvo zvatakaita ndakabva ndameka sure kuti ndadilita mafone numbers ake, zvekare ndokubva ndazochinja sim card rangu iro randainge ndichishandisa, because ndainge ndisingadi zvinhu izvo zvaikwanisa kuzondikanganisira marriage yangu, because I was someone wekuti ainge ari faithful. Saka zvose zvandakazoitiswa nemuprofita iyeye zvakabva zvazondirovesa nehana. Mukoma, zvakaitika ndezvekuti panguva yacho iyoyo tainge tichiri kugara kumwe kunonzi kuPolokwane uko, and at that time ndakabva ndazotanga kuendawo kune rimwe sowe iroro rainge riri kune imwe location inonzi Greenside. Tiri ikoko ndo pakazouya umwe muprofita uyo ainge achinzi iye ainge achibva kuVenda. Saka mukunobatsirwa kuya akabva andiitira mimwe minamato yekuti zveshuwa kunyangwe inini ndakabva ndaona kuti minamato iyi yakanyatsokundishandira, because kunyangwe iye murume wangu kubasa kwake zvinhu zvake zvakabva zvatanga kumusunungukira. Saka ndakazongoramba ndongotaura nemuprofita uya nekuti ndainge ndava kudawo kuti ndinge ndichiitira murume wangu mwana. Ende zviprofita zvose zvaainge andiudza ndakabva ndaona kuti zveshuwa basa rake ainge achiriziva. Iye akabva ati kana inini ndainge ndichida kuti iye ange achiuya kuzodishanyira kuno kuPolokwane zvaikwanisa kuzotidhurira, but pano nepapo akabva andiudza kuti kune vamwe vanhu vaiwanzokubva kuno kuPolokwane vachienda ikoko kuVenda kuti vange vachinopinda pasame sangano naye, zvekare nekubatsirwa. Vanhu ava zvavaiwanzokuita ndezvekuti vaiwanzokuti musi weSaturday usiku ndo pavaienda kuVenda vonorarira ikoko, then mangwana acho eSunday vobva vazoswera vari kuchechi, vobva vazosimuka vachibva ikoko late mbichana. Saka akabva azondipa mamwe manumbers ndokubva ndazojoina grupu revanhu vaya. Saka taipotawo tichienda kuya, dzimwe nguva taibatanidza mari tobva tadirawo fuel pamotikari idzo dzatainge tichishandisa. Nekufamba kwenguva mukoma, inini ndakazogumisidzira ndava kuenda kuya ndiri ndoga, ende murume wanguwo semunhu wekuti pabasa pacho patainge tichishanda
aishanda Sunday to Sunday achizamawo kuti ange achikavhiridza. Saka nguva zhinji ndaizoti kana ndichienda kuvhenda kuya ndaingoenda ndiri ndoga. Zvino neumwe musi ndakazoti ndaenda kuvhenda kuya mukoma, ende musi iwoyo mukoma zvinhu zvacho amene zvazvakazongoita, because ndakati ndamira pahiking spot ndichamira hakuna kana motikari yainge ichimbouya. Zvino ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaiti kuti inini ndinge ndichienda paSoweria ndiri ndoga apa ndiri munhukadzi. Ndakabva ndataura navo baba vaya, ivo vakabva vati it is not a problem, sezvo vainge vaine motikari. Vakabva vati vainge vari willing kuti vange vachindiperekedza. Baba vaya vakabva vazondiperekedza vachibva neni kuvhenda ikoko ndokubva vazondiburutsira muPolokwane. Asi vakati vachinondiburutsa vakabva vati hazviiti kuti ndinokuburutsirai straight direct pamba penyu. Zvatava kutoita ndezvekuti inini ndava kunokusiyai kumakombi ndomeka sure kuti makwira mukombi, because murume wenyu haangazombozvinzwisisi. Kubva ipapo mukoma inini nababa vaya takaramba tongotaura. Then umwe musi vakabva vazondiudza dzimwe hope dzavo idzo dzavainge varota, sezvo tainge tava vanhu vekuti inini ndaingotiwo ndikarota hope idzo dzandinenge ndarota ndiye munhu wekutanga wandaitanga kuudza hope dzandinenge ndarota. Saka pane umwe musi wavakangomuka vakabva vandiudza kuti madzimai ndakoroterai hope, ende hope idzi mukoma dzairakidza kuti idzo dzainge dzakanangana nemurume wangu. Vakabva vandiudza kuti murume wangu chikonzero chekuti inini naye tisaita mwana iye ainge achichiziva, because ivo mukutaura kwavo kunyange murume wangu paanga asati abvuma, ivo vakati murume wangu ainge achishandiswa nechikwambo chababa vake, ende iye murume wangu ainge achizviziva. Ndokusaka pavakadzi vose avo vaainge akambowanana navo kumashure kwese uko hakuna kana mwana ainge akambobuda pamamarriages iwawo. Ivo vakabva vandiudza munamato uyo wandaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa, asi munamato uyu vakabva vandiudza kuti no matter what, kusvika ndazopedza kushandisa munamato iwoyo, murume wangu haaifanira kuti ange achizozviziva kuti ndiri pakati pekushandisa munamato. Inini ndakabva ndaita sekudaro. Mushure mekunge ndapedza kushandisa munamato uya vakabva vandiudza kuti pane zvimwe zvinhu zvandaifanira kuti ndinge ndichitenga. Zvinhu izvozvo ndobva ndazozvisonerera zvinhu izvozvo ndaifanira kuti kana vapedza kundiitira minamato pafoni ndobva ndazozvisonerera mupilo yangu iyo yandinogara ndichitsamira. Ndikabva ndaita sekudaro mukoma. Asi chakazondinetsa ndechekuti mushure mekunge ndasonerera minamato iya ndakabva ndazongotanga kungorota madzibaba vaya, ende ndaitovarota almost on a daily basis. Kana kuti zviya kana murume wangu paya paanenge ari kubasa ndaibva ndazongotanga kungonzwa ndichingovafunga madzibaba ava, ende ndaiti paya pandinenge ndavafunga hana yangu yaibva yatanga kurova zvekuti ndaita kunzwa bhodhi yangu yose ichiita kumerera. Then zvazvaiwanzokuita ndezvekuti ndaiti kana ndanyanyisa kuvafunga so kungonopinda paWhatsApp ivo vaibva vatondinyorera message, ende vaiti kana vachitumidzira mamessages vainge vava kutoita zvana hai ndeipi uri sei, ende painge pasisina zvekuti madzimai kana kuti madzibaba. Nekufamba kwenguva ivo vakabva vandiudza kuti kana ndikasazoita bonde navo handaizokwanisa kuti ndinge ndichizoitira murume wangu mwana. Mukoma zvakatitorera nguva, but mushure mekunge varamba vachingondipa zviporofita zvimwe zvekuti ndega ndaitoona kuti zviporofita izvi zvandiri kupiwa zviporofita zvechokwadi, nekuti nedzimwe nguva vaitondiudza kuti inhema here kuti murume wenyu dzimwe nguva munokwanisa kuti paya pamunopepuka mobva matoona kuti murume wenyu iye anenge akarara nedumbu, but chiuno chake ichi chinenge chichitamba-tamba semunhu ari kuita bonde. Ende zvinhu izvi mukoma kubva zvandakatanga kudanana nemurume wangu kuzosvika achizondiroora, zvinhu zvekuti ndakagara ndatozvinotisa kuti murume wangu ndo zvaanoita. Anokwanisa kungoti kunyange kana ari masikati, kana akangogara abatirwa nehope, kana ukangomuona arara nedumbu pasina kana nguva unobva watoona kuti anenge ava kutambisa chiuno chake achiita sekunge munhu ari kusangana pabonde nemunhukadzi. Saka mukoma izvi zvakabva zvakonzeresa kuti ndirambe ndichingosheya
all of my secrets nezvimwe zvinhu izvo zvainge zvichinditambudza mumarriage yangu namadzibaba avaya. Gumisidzira madzibaba avaya ndazobvuma izvo zvavainge vakandiudza kuti kana inini ndikasangana navo pabonde zvaizokonzeresa kuti mhiko dziya idzo dzainge dzakaitirwa murume wangu nevabereki vake hanzi dzaizoparadzwa, nekuti ivo madzibaba mukunotaura kwavo vakabva vati the moment yavachandiitira minamato then vobva vazosangana neni pabonde, ivo ndo vanobva vazotora vobva vazosenga mhiko idzo dzainge dzakasengedzwa murume wangu. Nekudawo mwana mukoma ndakaita nguva yakati rebei ndichingoti pano nepapo ndonyepera murume wangu kuti ndichamboenda kuchechi. Dzimwe nguva ivo madzibaba vaya vaitodhiraivha vachibva kuvhenda vobva vatsvaka pekuti vange vachibhuka. Ndaikwanisa kutongobuda mumba ndoita sekunge ndiri kuenda kana kumapeace job ndonoswera navo, but in the end mukoma ndakabva ndazoona kuti zvinhu izvi zvandainge ndichiita zvainge zvisina kana maturo, zvekuti mukoma ndakabva ndazokonvinsa murume wangu kuti tinge tichibuda mupolokwane, ende iye nanhasi uno haatombozvizivi kuti ichi ndo chikonzero chakazoita kuti ndinge ndichishingirira kuti tinge tichibuda mupolokwane tikabva tazouya kuno kuprovince kwatiri kuno. Asi mukoma baba ivavo ndingangoti vakandibatsira because ndakazotokwanisa kutobatira pamuviri pemwana wangu uyo wandakazoita nemurume wangu. But mwana uyu mukoma I know kuti kune vamwe vanhu vanokwanisa kuti mwana uyu ndewa madzibaba, but handiti vanhu vanoti munhu anoziva muridzi wemwana munhukadzi, because madates acho andakapedzisira kusangana navo madzibaba ivavo ndakazotomboita mimwe mwedzi yakatoteverana ndichitogeza zvakanaka. Then mwedzi wechinumber 3 ndo pandakabva ndazoona kuti nhumbu yainge yatobata. Iwo ndo secret yangu mukoma yekuti kana murume handingambofinda kamuudza. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ivo vanga vakati ndiri kukumbirawo kuti nyaya yangu munge muchipostawo kugroup rechakafukidza. Ndikabva ndati regai ndiuye nayo zvekare pano. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngativabatsireiwo mucomment section.